Asi ndambotaura chokwadi for the first time. Ini ndakazvarwa ndiri mukadzi ari wangu. Ndichangofa ari wangu. Makonganzwa akarambirwa kuridza jasi ndakangotamba nezita raMwari. Never. Ndotamba. Yet mumwoyo make chokwadi anochiziva. But sometimes for social media, some people go and write. But I wouldn't do that when it's a thus is the Lord. Ladies and gentlemen, it's been a short while since we last did a video with Prophet Passion Java. I know a lot of people named Shinakirwa Mchiti, Zigwa Ngoshaya Zviguita, Anobaenda kwa Prophet Passion. Yeah, Vanonoda Java. So they always want to hear what Java say. And whatever I say, sometimes it's controversial, but vanonozongonocha chiri chokwadi. Ndikawanza vanhu vakaseka nono ndikuwanza chiri chokwadi. Ndikaprofita zvinika kaung'aung'au but vanozona zvaitika. Ndikatara politics vanozoona futi zvaitika. Saka zvinhu zvaJava very very interesting. Even ndakaprofita unozongona ndati gubu. Anything about me is interesting. Anything. Rasta rangu riri interesting, divorce rangu riri interesting, Rolex yangu riri interesting. Iyo. Suit ye 16 guda. No Rolex ye 24 guda. What I changed that 16 guda bachi. Bataka. Ma diamonds iraya, ma chi. Angobata. And all those glitters, they are not gold. Aiwa, this is gold. Aiwa, gold nderana Scott maboss edu. Nana maboss ndo andazve gold. Inini handichere gold, handitengese gold. Ndojika gold nakupfeka gold. Often time you'd see me in Dubai. Ndichirwa nyama ye gold, ndichirwa coffee ye gold. Ndo life yangu. Life yandoshuwira ndo yavanora. Life yavanoshuwira ndo yandorarama. My life yo entertainment. Varikuona? Tisada bina mdipi madedido na ulengende. Zvakomana vakatasvana musocial media. Aiwa, gevuraro mulungende riwo. Kwete kuti ndinowa madedido but it's not fair kuti tivacompare. But here Welungende would love that because ari pasi pamadedido. So it's giving him mileage, which is good for his career. Saka iweyo unoti ndiani sandapindura. Inini, haindiri munhu waulengende munongozvizivawo. Saka zvandakuite nini ka? Ndakapewa mari azvibude. Ndakupa Louis Zimcelebs $2,000. $2,000 Louis. Ichingobuda iyi. Ulingende kabate Louis Zimcelebs. Madedido ngabate Louis Zimcelebs. Vokonfirmirwa 2000 akaibata. Vorwa 1 beat raw skid. Vese vanoimba vari 2 pa 1 beat. Plus vese vanhu comment section comment section inoti ndiani. Vorova number 2 imvi. Vese vanhu vaimvi. Vorwa imvi. Lechitiri vorwa na spirit. Siwe ndakabata market kana music. Vorwa na spirit. Saka first week Oskid, second week imvi, third week spirit. Anenga voterwa darika vese otora mari. Madedido kana ari kuona. Ulengende kana ari kuona. For asi zvakanaka. Unokuno watsvaga ndinde wako esa pana wako. Vese ndewangu, vese vanopinda plus. Ndiwako wasumudza kai. Atakuta zvemusic kuti akatanga kuva pamaplatforms it's you and Sparks. Dzinoti vataure vega. We want to look at some international prophecies that you gave. Mazimbabwe anoona maprofesa angu. Yes, they watch. That's why there's a lot of noise about your prophecy concerning Baba Harare. I was laughing this morning about that prophecy. Why were you laughing? I was asking God, God, why would you give me international prophecy? My name Baba Harare is not international. No, Baba Harare, he said he's the Zimbabwean giant. He emulates. No, I know. I was just me laughing. What it means is international profit doesn't mean muna profit international. So route into profit internationally. Kuti ndabata Malawi, ndabata Zimbabwe, ndabata China, ndabata America, ndabata UK. It doesn't mean that profit social ku blawayo rato international. No. But na Baba Harare, most of the times we see you Mochi exchange your jokes. But now you come with a prophecy and everyone now thinks that this just no, Baba Harare, I would say it in my truth and confidence without any fear of contradiction. Akasheka. Career yake yakapwanyika, yakafonyoka. So I hope my ghetto youth and is one of the ghetto youth and osumdzira. So musumdzira kwandenda kanosvikana kanoti
baba Harare nduene malesi vanhu vanongoseka obva to anoramba relevant. Ndakasvika ndakana kuti mahobe anenge kibiri vanhu vanongosekawo and stuff zvinoramba zvimpromota. Remember I'm followed by 8 million people on Instagram. I'm the most followed Zimbabwe. So by doing that, you are doing him a favor. I'm helping him. But even when so I'm doing you a favor. Yeah, because what favor he would be doing to me? And the good society map. Nzosvosvera kuti elephant hauko nanenge afane level rana spark so kuti asajapira achiti ndokupedzera iwo. But the bottom line is ndakambozviita naSekalas akatodzoka pandazozviita nani nababa Harare ukabvisa inini for the past 3 years baba Harare akona but akutotaurawo because of ini. Ladies and gentlemen, hanzi ndakabvisa zita rekuti Prophet Passion pamaposta baba Harare. Baba Harare hakuna career baba Harare. Have you seen how I have inspired his life? How? Number 1, tasamapfekera akandonotora mabhero tapfekeseni. Number 2, anonorora kamukadzi kakasvitsvukira tsvukira kakada kufane kangu. Of course, photocopy haifani original. Number 3, sangoseka manje. No. Should I say here? All right. No, career baba Harare yakapera papi? Baba Harare is anointed and born to be a backing vocalist. That's why he was sound at Pastor JP. Pakadonota zvake gamanje zviri nani kuita muswe wenzou panoita musoro shosho. But pana anobvera una JP wotosvika nobudirira ari asiri pana JP. Not all angana JP. I can't say he's bigger now, but his music, some of his music is bigger than JP. Yes. Okay, I see. Because nani chifunga munhu akaita saEndi Muridzo. And Muridzo made it. He akangozvipiringisha ega, but he made it alone. Asiyana na Jabreza akasunga last. But amene rakazongozvipiringisha papi. Well, that is okay. Prophecy gafa. The prophecy you gave here, Baba Harare, it made a lot of noise. Is it a skit or? And Satan akambotamba nesta ramwari. Never. Ingedotamba notambe. So Baba Harare wakufa. I actually fasted yesterday. I think when you guys landed yesterday, Lashan confirmed it, and I told Mtsanyira Asaf. A professor aiuye kuti zviitike. Anonzi conditional professor. Professor inouya. Alright, so there is grace. Yotanogona usafa mukanyasa. Chicharamba chinamata. Iyo akatya Mwari akanamata. It will change. It's not the first time in the Bible. Hosea akanonzwa kunzi Mwari vati uri kufa. Ndobva aenda pamberi pemadziro mva anamata. Mwari mva ati 15 more years dzawedzero. The condition was kuti Hezekiah akaenda kunonamata. Mwari abva audza muprofita kuti chidzoka. Almost 15 more years. Yes. The condition yaBaba Harare ndepi kuti iwe vanamate here, because from the way it looks I was to believe autotaura kuti ninge yafunga kuti maskiti this social media. Yet make chokwadi anochiziva. But sometimes for social media some people go and write, but I wouldn't do that when it's a thus is the Lord. Even bete chairo rakati Mwari vati. It's scary. It's something we should take serious, not only as individual Baba Harare, but as a nation of Zimbabwe. People should fear God, that when there is a thus says the Lord, even pakanzi the Captain Britain auya achiti Mwari vati, panozongonetsa kuti Bible rinoti umwe akaudzwa hondo. Ibhayibheri. Yeah. Oh, definitely Macheso. No, Macheso quote the book of Proverbs. Aska guys in Bible and this. Hanzi umwe akaudzwa hondo. Nechi nemrore yepfungwa. Vakaita se vakamshora vakati kwai anorwara. Next verse no, but kwakazoya mupfumi achitaura nubvo vatanga kugadzirira hondo. So panonozoti vane vanhu kuti havateerereki. Inini ndakati musoro unenge pinjiri Baba Harare. Ndakati fese inenge zizi riyamwe. Mangwana ndozoya ndichiti Mwari vandituma nemeseji. Zvinokunonetsa Baba Harare vatambira. But panonzi Mwari vati vanhu ngavachi. Plus Bible unoti God chose Maizera. Mwari anochuza zvakazvidzika. Yeah, unokutsvagira chimunhu chekuti ndimadungwe.
kana kuti nditi Fred. Itimu yemaprofita yese inenge yakazvidzika but itori nezodzo zveshuwa zvanana ndlove zvekubulawa izvazvo. Tanenge apfeka na shirt $2 akabata mic akadai so achiita kavoice kandisatsitsa but sometimes Mwari anogondoshandisa munhu akadaro. But muprofesi yavo makairamba mukati kana. Yeah, because pano profit what the next thing to do is discernment of spirits. Uya munhu aiprofita kuti zvionekwe painternet. Asi atori nozvimwe zviprofita zvaanopa zvechokwadi. Papa chokwadi tabvisa zvemakamera papa chokwadi handimuziye mufeso. Ndatanga ndamuziya paakaenda unopema kwaprofeti enje papa. Papa ndakatomuona I think arwa picture vari vese papa if you know the picture. I know it but was achina matirwa so kumbera kuda pure grace ro profit and stuff. Ndatomuna but mufeso asera nunza nombo profit rene vanhu. Zvakanzi ndiendlove wacho ndakati saka kwena namatirwa profit yachiprofit. So the question is prophetic but I can't say Mwari cannot use him. Ndikangoti Mwari aite zvakati aachazi Mwari because hakuna chinhu chisingaitwe naMwari. Pane muprofita arinetsa muZimbabwe anonzi Prophet Melon Tikolas vakanyora kuti Passion Java ari kufambiswa akati Passion Java anofambisiwo. Vakaprofita rufu rona aka vakaprofita marufu akawanda. Anonzani? Prophet Melon Tikolas. Inzwa zita. Is Melon Tik in his words. Motopedza pazita ivavo. I don't know him to be honest. I've been off social media I think for 2 years. But makona response yao kababa ni. I responded. Vakati Baba Harare is not dying anytime. Baba Harare andacheka no. Lazarus akamuswa naJesu kuafi. Ndizvo? Aripi? Akafa. Iwo echiti munafi. Gafa. Anyway, last panyaya Baba Harare. Makataura about a Zimbabwean minister who is going to die in that same prophecy before October. But amuna kutaura zita. So now but it's liberty kutaura kuti Baba Harare but the Zimbabwean minister mangomsiya akadaro. Ndengangoro yandidi. Sikama profita munombokwatawo. It's not required but what we call is word of wisdom. The ability to deliver a prophetic word. Jonathan the prophet went to David the king. Abanoti pane munhu ane mbudzi ine waihobhoka apa. Umwe ane chipfuyo chake 1 apa. Saka uyo ashanyirwa nevaenzi ndobva abata waiya ushu mubva auraya. But iye ane hobho dzake. Pandoitwa zvakana king David asaiza. Ngagurwe musoro munhu zvikanzi I am afraid to do that. Nekuti mumweya zviri kunzi ndimi. Hana Mwari ndakaupa Israel yese dai maida kana mvana virgin ndo mvana dai maida virgin aizimbana virgin imandara dai maida mandara waingofanira kungokumbira hana Mwari waifanira kungokumbira chete ndaikupa waingangura waichikwabura but hanzo wakataza mukadzi wemunhu ukahuka bacha so zvinoreva here kuti saka haana ngonosvika achiti Mwari ari kujaja ndi king anoona kuti damba remunhu musoro the way you approach and deliver prophetic wisdom. Bana Baba Harare vanhu vakuti havana value. It's okay. But wedre kuti minister chete ko kana ari muprofita. He's a minister of the gospel. Minister. He's a minister in the political realm. It's what ipapo panopisa. But whatever position your minister ainayo, does he know makamuudze retomboti individual kuti chiprofita chandapa pa social media jaja. Andina. Kone inonze stony heart ziko. A stony heart. Stony heart imoyo kutoti munhu anogara atoti hakuna zvakadaro. Saka munhu yeye hapana need unomuprofita. Akutorina redemption. Anotobelieve kung'anga munhu yeyo kutoti wakanzwanzi kuna prophet Makandi anoti zvemapipi izvo. Anzwanzi kuna prophet enye anoti haiwa mascammers, magimmicks. Munhu kutoti anenge atori nestony heart. Even atomborota achifa atomboona kuti ari kupotswa nerufu atoona kuti rufu ruri kunditeera panapa. Panononetsa. Chishuwo chedu ndechoti Baba Harare vararame. Saka tichanamata kuti vararame. Asi pavachararama muchabva manzi muri muprofita wenhema. I don't care about what people say. Nobody ordained me or authorized me to be a prophet. Why do I need people to validate my prophetic? Inini prophetic yangu yagari in another dimension. Ndakaenda kati maumba. Munhu wakabata skad adotojaja kuti ndimi dzaMwari kondadzisa. Ndozonotera nakadara. I don't care what people say.
My wish and my desire is that every prophetic word given brings people to the fear of the Lord, change their character and their persona so that God cannot manifest the prophetic word. Jonah akatumwa naMwari kuNineveh. Asvika kuNineveh ndobva ati Mwari vati in 3 days mukutwabada. 3 days later vanhu vanatwabada. Jonah akati kuMwari mandinyebera chii? Atsamwazwa naMwari, vanhu ava vakatsanya ava, nembwa dzakatsanya. Ndakanzwa kunamata kwavo saka ndachinja judgment yekudambura city rese reNineveh. So the purpose of prophecy is to exhort, comfort and edify the church. Okay. It's never to make people walk in fear, but in faith. Not to scare people, but to give people peace. The greatest delivery of any preacher in the world, including mapasa, asingaprofita, ari dry. The duty of a minister is to reconcile people to themselves. Ukapedza kunzwa shoko raMwari, be it prophecy, be it healing, be it preaching, someone should reconcile with themselves. Munhu anga achirwa borekwa popten rere handiti anofana kudzoka kwaari. And the Bible, mwana muparadzi came back to himself. Yes. That's the purpose of a preacher. Number 2, a person should reconcile with people around him. Munhu anga asingatore natete vake anofanira kutanga kutaura vese. Munhu anga achiti mamhongomoro anofanira kutanga kutaura namai vake. Number 3, someone should reconcile with God. Munhu anga kusanamata uyo achingora ndo chechi asinganamata ndomuka ongoswera zuva asina kutsvaga Mwari, asingatsanyi, asingaverenge Bible. That person should reconcile with God. That's the success of ministry. Prophet Pashon, we just left Dubai a few weeks ago, and fortunately we left before onde kuDubai yatanga. Makamakaionera. Asi uvunzira inini ndikuziva. Andikubvunzira vanhu inini. Because I was with you in Dubai Dziko. Yes. Taifanira kugara nguva yakareba. Ndikaramba makamboti tiwedzere mazuva. Ndikaramba. Ndakatoda kuita video yekuti ndaona bhomba richiuya rakananga inonzikwe Burj Khalifa. Yes. But ndaona ratadza kubata Burj Khalifa because tanamata and tatsika panapa. Chakandimisa kuita that video ndakati ndakazodzoka muDubai ndongangurwa paairport. Ndiye munhu anoisa mathreat munyika uyu unomungangurwa kwaiko unotadza kufamba zvakanaka. Iwo vanenge vakuti muri kusimudza mhepo, vanhu vari kutika hanzi makasimudza mhepo yekusungwa kamuzimbabwe, hanzi kusimudza mhepo kudai kuti kusimudza this. Ndakusimudza ndakaiona Ishuwe. but ingadai vanhu vakanditsvaga takanamata vanhu vakawanda isasungwa. Sikapana mambo kutsvaga here izvezva. Varipo maminista andandifonera after ndakaita na Sparks. Yeah. Takaudza chiite so ngatinamate so. Cancel done. Well, this Prophet Pashon Java here onde yekuDubai zvine chekuita here mumweya nehanzi when you hear rumors of war chichichi the coming of Jesu. Jesu apadhuze mda. Apadhuze. 2030 tosvikira sota. Aiwa Mnangagwa achatongwa svika 2030 saka anenge asatawa. Ndo tisingazivi zuva richaya Jesu. But 2030 pasiripo. Aiwa pasiripo. Vanhasi svika 2030 hakuna anotonga but vaMnangagwa. Umwe wese vanotonga kana vaMnangagwa. Well. Vanotonga vafa. Vari mupenyu azviite. Vari mupenyu azviite. Ndikupaona nyaya dze2030 rega tipfuure because we want people to watch prophecies mostly maprophecies amakapa concerning the World Cup. Inini mandaro toprofita 2030 totabe papo. Okay. Zviri kunetsa kunzi hanzi constitution zvichatopaswa constitution. Chandakunamatira pandakaona muvision papaswa vaMnangagwa vacharamba. VaMnangagwa vasikuda. Havasikuda vada kupedza term yavo 2028 vonozorora. But vision yavo iri kusvika 2030 ivo vacharamba. Saka ndakutonamata kuti Mwari chibata mwoyo wababa vabvume kuzadzikisa success yeZimbabwe kuti nyika isvike paifanira kusvika vachinoita baton stick to the second person who will take it to another level. Because second agonopiwa here pa 2028. Anoona kupiwa.
but andikwanise kuti Zigo ka uye kuzozadzikisa vision yangu kana wakupinda unofanira kupinda nevision yako because my feet will be too big for you to fit into my shoes. I don't know if you understand. Saka kuno mwana anokwanisa kuya nevision ititori bigger than Mnangagwa kana mdiki kuna Mnangagwa. At the same time, it will not complete what we have started. So let's finish what we have started. That's my prayer. And are you going to give the same support to Member President Mnangagwa to the next? And it politics. But don't you think the support that you are giving the president, nekurala social media, a lot of people, they were not, I'm going to get this PF Mukoroga. Because ndandiri pa peak of my season in Zimbabwe. I was the most talked, the most influential. Ongotero no 8 million menyika no 13 million. Ndakadai. Ndova ndanongedza kuna baba. Azviitike zvazvo. When it is just cancel like. What does that mean? Kuti social media before my election, a lot of people they had faith in opposition. So ndakaitswa bora opposition daka. Mwari anozviziva. Mnangagwa anozviziva. ZANU-PF inozviziva. But izvo zvina mukuru muchiri tight because a lot of people they will be commenting in comment section kuti don't state house vharwa, you are no longer going there. Let me tell you some things here. Yeah. I've grown. I used to look rich. Though I was rich, I used to look rich. But looking rich drained much of my finances. Right. I think we're in Dubai. Makaona, I think ndokupa o video also hapa. Account yangu chete ungotenga hembe. In a year is more than $1 million. That's true. Ungotenga hembe. I don't know what's the video. Ungotenga hembe. Why? You grow in trying to impress people that you are rich. But the goal is not to look rich. The goal is to be rich. You come back to your senses. Yeah. You buy shares mukuchi macho. But vanhu vanenge vachitanza Zigo gafara katadza kutengerai maakwa muri tuna sparks under 18,000. Ndova ndikutaura kuti you live a life of pleasing people. Isusu kamupleaser ka isusu. Ndova ndikutaura. But in pleasing people you lose every dollar in your pocket. Watinda mari? 18,000. Ndakatora 18,000 yondo ndapa last born yangu ndoisira mu bank account. Ndo ndati last born paachasvika 30 years achanotora mari iyo inenge iri over 400,000. Cool, yeah. $400,000. How much is this? Patasvike nerika ndamboita bekutanga patasvike nezvi manje pakupisa. Wada kuti titaure success kuti ndiyo kuti hembe nde 16,000. Yeah. Ndakutotadzira vanhu pandasvika. Andichada kuti vanhu vapfeke hembe. Ende unotenga t-shirt ye $5. Chikuti gafe but une million in account. Are you saying une imba ye 10 million but une masiripa? Are you saying that you are no longer giving? No, I'm one of the greatest giver. So ndoba kuti chikukunetsai kuti pama akwa edu chi? Yeah, just giving, yeah, show off. Ladies and gentlemen, gafa wasodoti pama akwa. How in? Sparks, we are 1 minute. Yeah, we are. This is Sparks chair. I got 1 minute. Okay. That's our plus. I don't want to. Plus, I got one. You got it up. I'm coming. Inzwai, gare mrito. Ite dako. Inzwai. This is how success is built. Yeah. The name first wangu andomboenda kasino. Yes. The name first wangu wamunoziye mimi. Akawina 3 million mukasino. Anga kusadera phone. Anga kusadera la shanpo. Aya msatodezi. Arupina manje la. Anga kusadera chi mafoni yedu. 2 months later anga kutifonera akukumbira $10,000. Yeah. But munanga akavarira 3 million masefa 2. Yeah. Chichakaita kuti ashaye 3 million yaawina. Haana kubuilda mari. Haana kuita ma-structures anobuilda mari. Akanonga mari. Mari yausina kubuilda, you can never maintain what you never gathered. Saka inini ndakati Zigo ndakupa imba. Handikupe imba yakavakwa.
ndinopa mukana wekuti uvake dzimba. And mukana ndati ndakuvhurirai uyu akupinda mota yechitu. Nemukana ndakuvhurirai. Anenge anofanira unokolekta kuti ichi mota ufanira unokolekta. Ausanyebe pamberi paJesu. Masina ndikukolekta bando fana tora mota 10,000. Handiti. Asi yamuri kuda imimi ndemari 9,000. Akakubvurira dwero rendiani. Atora chokwadi pamberi paJesu. Isusu takamboirana paipa yakuti usaudze zigo dhira ndakupa here handiti. But ndiwako. Asina basa. Iyi kamera. No, ndikuziya. Dho rakavhurwa nani? Mguru. Dho ndimakavhura ndika. Parakavhurwa wakapiwa mari. Usina kusenza wakapiwa mari. Cash. Asi get something. Wakaisirwa mari hanzi kunoko. Aiwa no, angari 2.5. Ano pana zvakazoitika pakati apa kapa. Asi pamwe meno munhu akazokunyobvora. Pana munhu akazoya nemari. Saka azotora bicha. Ngati wakapiwa 1.5. No, I'm not sure. Ngati Asi iwo achaona apa. Varungu vanofanira kungojaira kunguti pamari straight. But 1.5 inzwa akapiwa 1.5 ndakatisaudza zigo. Handika ukarova mundino ndinipo yakati handina. Why? Ndine chikuitirai mastructures ekuti mubuilde muite mari iyoyo munotenga dzimota waibata. Ndokunonzi kusumudza munhu. Kupa munhu motikari kuuraya munhu mangwana anoisa ma-H mota kana kupa H kuti ridrive yakani accident. But munhu akagadzira structure anosvika padasvika. No, inzai gafa. Isu atirambe kuti zveshuwa mune zvinhu zvakawanda zvomatibatsira madeals woba tapinda tisingatauri aya 2 amataura tatopinda Dubai zvezviEgypt akwaitokwana now tikunagirwa tiri paEgypt madriki budget renyu muri trip nechete unodarika akwa but isusu andika isusu makataura pamberi pevanhu muri yeZimbabwe kuda kutengera maako kuti vatengera maako anenge akanyorwa kunzi Passion Java anenge ne picture renyu ende maako ayotora kufamba nawo akanyorwa kunzi Java chinyama makazomatora chimomatengai mufanana ndonaso kunzwisana ikandi weekend of boss weekend wakazovhura level remapound Rolls-Royce mazibango ndio aneka demba nchiti oi mota donated by Java weekend anenge atoti akomana pama aqua because team Java rakana anda problem na weekend ndati iye anachita wanaona kuti anofana Java akapata wazingwa ari mfano wangu akapa magaya ngwa akapa Prophet Angel ndimdaro wangu aiwa magaya nyaya yapera guys gafa yakarata risuzoti pamarukuti kupaimota dzikawanda but hamusungoona muri kuona pachigeto yoita kumani aunopfeka Rolex ra vanomboze Rolex ndamari ngati pajambe yedu but point iripo ziko ndepekuti ka Sparks achiriseka And let me say this without any fear of contradiction. If there's a man of God I respect in Zimbabwe, he's Prophet Magai. The reason why ndichitokwanisa kutongojoka nawo zvandisingakwanisana namakandiwo kana mamwe maprophets mamwe men of God is because I'm close to him. Ndowirirana nawo zvekudaro iwo unongotoripo some of the phone calls I make. Yes. Prophet Magai. Munhu kuti ndiri kuAmerica ndinotowafonera ndatoita demon randinetsa. Vonodza kuti ita so demon rotota free. I respect that man. And my statement aingotaura kuti pa-broadcast. You understand kuti level ravaita rekusumudza mwana wavo uya kusvika great level rava kudisplaya muZambia, Zimbabwe, Malawi, Brazil kwane over 100,000 people vakaregister. It's something that we should respect. But I'm very close to him that we can make any joke. So, and I'll be going to PhD ministry. Pane launch avari kuita manje. You would see me there. I love him. He's a humble man of God. Vachimboprofita vari kupa budera. Chandoziya ndechekuti mulife Mwari ana simba kudarika vanhu. Saka even ndakaprofita kuti vari kubuda because I know he's innocent. Munhu
bhaibheri rinoti ane simba panyika kudarika Mwari. Heaven and the heavens belongs to God, but earth he has given it to man. Saka munhu anenge apfeka chivhudzi chewhite chidai, musazotambe naye munhu. Akadecide kuti guilt atoma 1, even uri innocent atoma 1. Ndichasungwa pasi ninge tosungwa nechi nekudenga. So kudenga ninga tobvuma kuti guilt of saka chandokwanisa kungoprofita ndechekuti Mwari ngavape vanhu moyo munyoro nemoyo wakareba, because munhu ndiye ane power. Prophecy haina simba kudarika vanhu. Ndakatokuprofita kwedu kuti accident mangwana ukasadriver with accident. Gafa tunamba lidzoka pa prophecy, international prophecy. Ipapo yakupinda. Takumbopfura yeWorld Cup. You prophesied about 666. Moga announce that this is the coming of the 666. Pane two issues that let look at. Yeah. Yekutanga magati one of my signs at 666 is mtatanga kuona ma prophet achatakwa. Yes. Ma prophets achipomerwa mosha dzafana nemosha dzopomerwa na prophet Magaya. I'm a spiritual, I'm not a carnal man. I'm a spiritual being. I think ndo power yako nokusiyanisa nana Ola, nana Sparks, nana nevamwe ma-podcasters. Level rako re-Pentecostalism doesn't mean vamwe sawanamata, but u-Pentecostal wako is on another level. Okay, thank you Gafa. But tikudzoka pakuti vanhu vanobva kuti no, prophet Passion vane ma-accusations avari kupiwa, prophet Magaya vane ma-accusation avari kupiwa, and all other prophets. Akasi kangori kadhiri here kusanitizer kekuti masanzi nemaspiritual paunoona. Zigo, do you know kuti ndakaprofita kuya kweCovid muna 2016, 17, 16. And how was the response yavanhu? No, it's on YouTube. Ndakaprofita kuya kweCovid muna 2016 zvizoitika 2019. Pa same podcast ipapo inotonzi iyo Prophet Passion 666 is coming, is around the corner. Ndo pandakatanga kuprofita zvani kutotaura iwe ma-accusation achaitika, zvinhu zvaitika machechi, mozi amasana akaitika, 666 yakuofficializwa. Ndansana ndatombo-accused anything, kana ku-accused kunzi pane nhunzi yauraya, kana mosquito yapwanyira, ndansana mbo-accused. Ma-prophets angasa-accused anything. But ipapo ndanga ndatosvika pa-level rekutotaura zvichanoitika, including COVID yacho mba yaitika, kuya kwema-robots. Ma-robots anenge ane nhumbu achizvara, zvese zvezve. Ndakazvirova from 2016, ndakazozvirova futi 2018, ndakazozvirova this year again. So we can actually say kuti hanzi you hear rumors of war. Yes. Ndo dzekuna na Iran nechichichi. Dziasvikire kuno kuifundisa. Kune World War 3. Kwete kuno kuEgypt toti kuzasuku kuna na mukuru. Kune World War 3 irikuya. Irikuya? Ichabada nyika dzese. Including Zimbabwe. Dzese. Ndichanasoita podcast yancharowa vanhu kambonoona ndakaita mamai. But kuti rumors of war aitika ka? Ma-pestilence iwo anadenda anadziwa mupengo vaita se vaitika, kumukirana kwemarudzi ana xenophobia vaitika. Saka atouya kajesu Jesu akuya muda, but chiromboda kuchachura baba ngambomira kudenga hakuna. Aiwa kudenga hakuna. Pamaprophets papa mataura about the chip. Hanzi nemamapreacher mahombe anotoziva kuti you endorse, you actually see them as vanhu vaMwari vechokwadi. Hanzi chip this is something physical, like chinhu chaunopiwa. Problem yevangu ma-men of God ndekuti hatina kuenda kuchikoro. Nakaita sapi 90% waunoziva unoenda kuchikoro, including Bible school hatina kubaya. So what does it mean? Zvongoreva kuti pane imwe ingoro common sense. A chip is a chip in however language you can put it. This is a physical substance. You can come as a number, it can come as a barcode, it can come as what. A chip is a chip. It's coming. Pahuma pako pachaiswa, paruoko pachaiswa, passport yako, identification yako, credit score yako, zvinhu zvese nezviri papo. Pa-airport unonga wangopfura. Vanhu vabva vataura futi kuti hanzi vhidhiyo renyu ramapedzisira kuita neGafa kuDubai. 2030 isati yasvika. Muona Gafa, hanzi vhidhiyo renyu ramapedzisira kuita neGafa kuDubai. You have a controversial tattoo. Unoziva zvakaitika patattoo. Ndakatanga ndarisa apo.
pandakatora pane kamukaka kamunzwa kakati muti wemukaka so uchiri kure chitonzi uyauya unonzi unobuditsa mukaka wemingi watiroshandisa kudhrowa saka kwakaitwa movie yaRambo yanga yakaipayo masi baba nematatu kuhondo manje sikanzonzi tatu raiswa ukaiswa iroro waisafa manje waisasareni waratidza kuti ndirisi baba tatakadai so ziko tatakadai so ndobva rangobuda bva ranopera vamwe wangu wese anawo shama chati it was a thing muchitongisa so ndakazonotora chipikiri andarowa ndeka nechipikiri manje chesvingisengerama chiti chirowa I was young yes I think 7-8 years ipapa kwenga vandarisa ndasamboziva kuti unorevei I was inspired nemamovha aya ana Rambo ana Hitler even ipapo ndakatobuda Ricky Fire ndaidzana Ricky Fire takatonoita mascouts ndaidzana Ricky Fire na Ricky Fire takati msame class so munomusiya achipera muperero wari kuita Ricky Fire anopera akangonochinja direction of what he was doing akuita izvezvo mozomubvunza but Ricky Fire, Templeman, those are my guys from Chitungisa. They are family to me. Ricky Fire and Templeman? Yeah. Templeman. Mom's wa Templeman was one family. Templeman amdiki zvoti tototi mom's wangu na mom's wa Templeman. Ine ndikuti mom's wa Templeman ka pastand yavakanopiwa yepa A vakapiwa na mom's wangu ine. Mom's wangu ari kansela. Taitofamba netsoenda kumba kwana Templeman. Achiri to manager wingi. So those guys are my family for life. Even we make different decisions, different choices for political parties or whatever it is. We are one family. Wow. Indakabva Ricky Fire primary. The first artist kuya kuzondisupporta kuchurch kwangu inini Ricky Fire. Nyanza na Ricky Fire ngatidzisiye bozi. But let me explain vanhu vanzwise kunonzi kupera. Ini nandaopera uko. Ricky Fire andizonasoziva ndonazobuditsa mawedzi kuti chibata. Pane inonzi excitement mkuru. Yekuti people are excited about you every day. Yes. Vanhu vadomukira kunzwa kuti wati chii, uri kupi, wapfekei, wati. Hakusi kurirewo. Alright. It's an excitement inenge vanhu vanenge vari eager. Ndo Java. Mazuva COVID. 2021. Tichinobuda muCovid. Chine mbaji zvinoshaya. Ini ndichizosvika pakunonetawo neinternet kuti no. Because let me tell you this, I think Wellington should be hearing this and others. There is a cost you need to pay for trending on social media. Right. Your kids will have to pay the pain of what you bring to their house through trending on social media. Pane musikana wako anoita mavhuvha. Anenge achitotrenda. Anenge achitotrenda. Pane musikana painternet anoita mavhuvha wandakaita interview. She's my friend. Anazozezita ndosikandadaro. Anditi. Ndakanzwa data. But anenge achitotrend. Yeah, point and anenge achitotrenda. But one day mwana wake has to suffer the pain of what she's doing. Yes. Maloto yo. Ari kutrenda. She's infamous at this point. Anditi. But vana vake has to answer to all those videos. Aso deletika pa YouTube ma videos aya. Saka ana whole 10 vakataura zvavaita zvakaita sei painternet vanodzi 2000 views 4000 vanhu vari kuona. One day one person has to pay for what you're doing. It's either going to be your children. You hauna basa nazvo ndosika uchidaro. But someone will have to pay for what you are doing. Anogona ari sisi vako. Vada kuti unoruwa dhiri onzi ndisisi wamaloto. Vanova vatovhara dhiri. Someone one has to pay. Saka inini hangu ndapedza kupa vanhu vese that excitement onzi Java ndaunganirwa. Hakuna munhu akamboitwa level rangu rairi. Yeah, 4 to 5 years ndichitswabura ndakaenda kumusic ndanotswabura ndakaenda kuchurch ndaitswabura ndakaenda mucrowd ndanotswabura ndakaenda kumusic ndanotswabura train ndanotswabura mukobora ndanotswabura everything. But mapisira vakaita kwenguva yakareba ndolevhura namadungwere madungu apedza
Wasingaperi zvekupera vanamba vachipisa. Madungu hafa akapera ka because haako. Zvamachokwadi haisi kobo haatoriko. Alright. Ini ndikuti zvona ndika pane vamwe vanhu vanopinda muzvinhu andika wobva watrenda kana 5 months wobva watopera. Vamwe wabva watrenda ugore achipisa wobva watopera. Mandikuudze muna unonzi kupera. Kupera hakusi kuti hauchagona. Hulungenda anogona. Even akaita mamwe masongo anotedzera madedido kana kudhisana ndase kugona anotogona. We can't go around it. Ndichaupa imwe video yake so uiplaya. No, unenge nanga ngosangana one line unenge madedido. Ayo, ngazi ayo. The point andiyedza kubitsa ndekudeso. Kuti angasangana line madedido. Ayo, kakawandera. But chinzwa point, abadinzwa point andobudisa. Hulungende antogona. And it even makati akobera even matana akobera. Andita se andogona. Even akaimba chini. Amen. Baba wanengoma hobo. Ndikamuzama ningo. But Gafa ndozaita Soja Love. Amira. Soja Love wa mdzimu. But point andikuedza kutora ndikudeso. Uya wechibaba uya. Point ndazobeza ndoti ulungende antogona. Anditi. But kupera ka kunoimba song inonzifadza madzimai. Ndizvo ndikutaura kuti unenge wanyanyisa kugona zvokuti you can't repeat it. Kupera kusaita zvangorwita. Saka akabudisa song izvezvi akati yellow mellow anenge agona but level raakaseta pafadza madzimai baba unotozvipedza keri yako kudhara. Ladies and gentlemen, tell us in the comment section ulengende anokwanisa kusumudza rimwe hit rinodarika fadza madzimai here. Gafa tikudzoka pachiprofita cheWorld Cup. Makapa prophecy yeWorld Cup. This then is the idiosyncratic. Yes, ndiani ari kuwina World Cup. Maangoti kune jezi rered randikuona kuEurope, Spain, number 7. Neandikudze Zico. Ini ndogadzira mari. Yes. I'm a businessman. Zvese zvandinoita zvinongonotsvaka pamari. Ndine group Zigo revanhu vangu vanonipa mari ndichivapa maprediction. Vachinobheja kubhora. Vachinobheja kumabitcoin kwekwe. Vachimeka mamillions. Ini ndakarara sondozongomuka vandisira mari dzangu dzakawanda. Une mzinambo kuti home group ilo. Hauna mari yekusubscribe. It's 5,000. Yekutanga it's 5,000 pina mgroup mangu. Then pe each prediction yandokupa inenge iri correct is 2,000. Because panedza ndokuti 100% kwedza ndokuti this one. Vanondozobadara. Yeah, vandobadara. Then because I do not this one is 40 to 60%. Yes. Yeah, mari dzacho dzinozitosiyana. Saka itori advert yandakaita papa. Vangu vandoziva kuti Java hapotse. Vanonoziva. Ladies and gentlemen, mukuzvinzwa kunyanya munofarira naMosa naSpin City nachii ndanimbomhanya nechiprofita ichi tikachema tachema ngoni Bible takambochema muZimbabwe tikangoti it's okay. Plus muBhayibheri varipo maprofita akanoprofita ka Mwari vati mbva kwaziva zibaba rakati Mwari akazviramba izvozvo. Mwari ati kune zimweya rakasumuka meeting rakati I wanna be a lie in the mouth of the prophets. I want to be a lying spirit. Ndakucorrecta uri checha Mwari vandocorrecta. Zvakanzi spirit stood and said I'll be a lie in the mouth of the prophets. It wasn't a lying spirit. Because Bible not angels are ministering spirits. Saka it was an angel. But yakati I will be a lie, not I'm a liar. That will go to them. So it wasn't a lying spirit. Saka inini is a prophet and is a liar, but I can come and be a liar to them. Unoroa mari Zico. Unoroa mari. Mwari arangada kukupedzo kana apa asi Mwari apa Java anogona kukurovesa. Ukaroa kati. Saka pane possibility here. Ukajoina group ukanzwa ndati 100% isa in amount yokuda. Ndina vanhu vanisa mamillion Zico. Pana kamboisa million na 17 million. Sikatofuna tsvaka mari kwanda sendi join a group. 5,000 yekujoin. Sparks 5,000 yekujoin a group. Aunyore it's guaranteed. Kunze mudangawo. Ka discount. Aise madonation. Madonation ndoitira vanhu vechitungisa. Ndadze mudanga isusu. Atinoka discount. Handi murombaro wechinenguva. Murombo ndeupi manya? Chinenguva ndeupi manya? Great man.
You gave another prophecy concerning Donald Trump. Kalabasa. And you were saying that by June, that is when his birthday parinenge richiitika. Rebronda la babia sante kida bayando shakaba. Yes. By June, ndo pane birthday rake. And by June, ndo pane World Cup. Zigone kwarambanje. Zigone imwe switch, anokurera imwe switch soka. Urombota ningamene kwa mtoko ari mu Egypt munhu. No, tikuzoka pachiprofita gafa. Makapa chiprofita cha Trump. Chiri chikuitika kuna Trump mnani. Zigwenda kuzorwa kobo boss ndondisungirira. Ndiri kuona. Ndomura kope. Asa achibvumidziro kuti muprofita about. Aba nomurere ndova kope. Because judge re anokuita Zigo. Anenge I'm okay. Where's Bavna? No, azvinetsi gafa. Zvamaenda pazvakanaka. Sparks. Zvarwa negafa zvakanaka. Takati nechimoko handi. No, handikuseka. That's okay. Donald Trump. Haini zvamakopa ndazvichaira. Haini ndasiyana naSparks gafa. Haini ndatokwazwa bada. Serious? Handakwara. Aiwa, kana Sparks agara muzoti akareba. Akazosumuka mudza makumbo akanyika achida mamwe mamanzokura. Mbomwa mvura. Pana mbomwa. Gafa ndadzoka paprofesi. Chii chiri kuitika kuna Trump muna June? Chiri kuitika kuAmerica, of course, pane zvichaitika zvamakasuggesta kuti ndisuda zvoti ndozochikidzira vanhu. So it's very clear what is going to happen to America. We might not know how it will happen, but chii chiri kuitika kuna Trump? Mera June yakusvika sara 3 months. Ndizvo. April, May, June. 3 months. Because munogona kuzongoclaima ka Trump anogona kuzongodona mungoclaima. Ndiclaim ndakatotaura. We wanted to. Oh, this is what you don't know. Ndinonorwa mari siko. Ndisaka namapastors enyu. Ukona group iri riri 1. Ripi. Ndine hoba ndomwe yakasiyana. But iri 1 iri na 600 NG. Awanda immense to send it. Andadzima kati pa podcast. All right. Unanongani iri. 613 members. Each person numbered at 2,000 a month. 613 times 2,120 chakadaro. Unogotora automatic mukadi. Ndoma ndinozonasopa exact. Saka for these andotaura for security reasons andikwasangoya kupa public nchuya nchiti ngau. Ladies and gentlemen, if you want my exclusive prophecy ari to detail Zimbabwe na mara siyana. Vano Zimbabwe amtodi. I crowd yangu za Zimbabwe. Iyo numbona ma conference yangu muno. Ndasaza 5,000 umbona na mazimba na 2. Ndimega mwe mtoni mazimba. Crowd rene vakaridainzirwa ana Chiwenga ana Mparinga team ya ndo ana Benjamin Mwareko. Prophet Makandiwa vane service yanga preach about now homosexuality and vakapa ma views andofunga kuti munenge munogona kumanzwisisa since muchiti kwa America. Ana Prophet Makandiwa sometimes it's not only kuti muna influence nevanhu kuti azoita ngochani. Kana kuti one of those things. Or kuti it's spiritual kuti in the name of Jesus Buddha, but sometimes vanogona kupereka hormonal imbalance. Kana uda kucorrectwa nemadoctor. Kuna rada. Zvauta ndezvechokwadi but kuzoti doctor anozvikuona kuna. Saka kune inonzi error in birth. Yekuti pawakabuda mudumbu ramai vako. Wanga uri murume but magenes aunawo ndechikadzi. Kute nevakadzi ukabvunza vacho vakunze kuhospital. Kune vanhu kutoti kana vakunozvara vane nhumbu, vakadzi vane nhumbu, kana unozvara vanobreakwa mahips kunze. Kuti vakwanise kupusha because ane body structure yechirume but iye ari mukadzi. Wasombona vakadzi vane hwapepe unenge wako ane ndebvu nebase. It's error in birth. Saka kune munhu wekuti murume handiti asi ma genes ake ma feelings ake ndechikadzi
akatopinda murumu nomukadzi ka kati make mukadzi kudhara haana chaanonzwa but akapinda murumu nemurume anobva atoti kwik. Yes. Why? Because atori neera chirema akatoremara atori chirema muni ivavo varitoriko. It's biology, haisi professor, haisi preaching, it's error in birth. But ndozvanoti kuvasikana tiri kuona fanike muzimbabwe zvatoma prevalent vasikana vari kudanana. You get what I mean? Ai vakagara vachidanana masangozviona vakadzi vagara vachitwaburana mudhara iko nezvi wakure wewo vapana vedu vasomboziva zvekuitika vaitwaburana kudhara chaiko chaiko. Sparks aziko zvinovakura iwewe. Serious wakura ke akura vanhu vaitwaburana tatiri vafana wangu mainini vari kurarana sisi naso tasamboziva maina angu achingouya maweekends zvangogara zviriko zvezvo. Kune human nature iproblem here mukadzi wewakadzi handisandaona vhesi rinoti problem but varume kuvarume haipapa pada rohwa mukadzi kuwakadzi haisi problem inozongova sini zvayo but ndotaura kuva problem. Alright. Pakuti iwo ukarora barika rako rere handiti mukadzi wanakwaso rova barika revarume 2 vachitsvodana achivabata achiita seazviiti but murume hwana kwaso kurora vakadzi 2 votsvodana vobatana vachifadza murume wavo. It's okay. Izvazvemarriage ndakakuti imimi tite inonzi boys to men. Boys to men yakafira pakuti vanhu makati vaparticipate vane mukopo dzakaroverana. Komakaita muri 2 neni ndine umwe musikana so anouya futi anoticha kuti izvi zviguno zvinodhonzwa sei mukati murume zvinonzwa so kuti usauye in 10 minutes unoita sei chichi anoticha iye musikana taona kuita kana chirumu chakadai so tongoita varume vanongoriwo tine team kuno kana elgringo ananani mazita ongoenda apa ngouya wogara apa mumwe mazochiair manje saka it will touch millions but chotangira ipapo mongoiti black and white event. Black and white event, ladies and gentlemen, you've just heard katiite this Saturday. Yeah, inenge richidate Saturday. Tenda to fly to South Africa. Ndine meeting ka Friday night South Africa. Ndine meeting on Saturday. Andida hangu kubreka vanhu zvangu but ndakapaka jet wangu. Jet? Kupaka jet? Yeah, ndoenda nejet ku South Africa. I think we were 14. Kwesu tuenda ne? Kwane mai. Ndine vanhu vandakaya nawo. I will make a plan. Gafa, ndofunga I think ndombunzo yedu yokupedzisira uyu. Hanzi sigo mune mungori negafa Prophet Passion Java. Asi munorambidzwa kubvunza nezvedivorce. Mukandibvunza kangana uma. Tinchitagwa kutyira kuri. Vanhu mubvunzo yavo. Ndambotaura chokwadi for the first time. Bvunza zvada kubvunza usatenderera. Okay. Taona Prophetess Lily. Ndataura nematauro angu. Prophetess Lily. Yakambotanga ari mahunga of a divorce. But ana Prophetess Lily released a statement. And a few moments later you also released your own statement. Ndakatanga kubudisa pa Facebook. Tatanga kuona na madam. Munoteera ikoko maybe. Ndakatanga pa Facebook. Pa Instagram ndakazoita following day. Saka vanhu vari kuti gafa makatyaburwa namadam. Impossible. Saka ndimakaramba madam. Impossible. So muchiri pamwe chete? No. So what actually happened? Zvakaitika ndezvekudai so. Ini ndakazvarwa ndiri mukadzi ari wangu. Ndichangofa ari wangu. But iko rine ndirikugara kwandirikugara yarugara warugara. Haisi separation, haisi divorce. I-divorce asi separation at the same time. Chinozonzi divorce kuenda kwevanhu kukoti. Vonosaina mapepa. But zvikuitika painternet zvikunyasoita ngedivorce. Aiwa, internet manje. America handizo zeZimbabwe zviriwo, but America iri pachena. Unongogoogle inotokurakidza court number yacho, divorce yacho, divorce settlement, zvese zvinobuda paline. Ukanotsvaga patorina unofanira kuzvibvunza kuti why ndo answer yangu. Zvinenge zviri pawebsite internet. Asina church kuMaryland, asina church kuWashington DC, asina church kuTexas, asina church kuAtlanta, unofanira kuzvibvunza kuti why. Why? Vakangwara ndo ane answer pa.
vakangwara muine Java comment ana section mukadzi ana kana checha ana kana chinhu muAmerica. hanzi ana kana imba because naona kuti your house is actually listed for sale. Imba yangu Yeah. hapana imwe building rautaura Pane kwa dzimba dzangu dziri mutrust kamda saka it's impossible. Unongogoogle iyo address yemba yangu iripo painternet anditi unongoigoogle inokubudisa kuti yakavakwa gore ripi, yakatengwa nani gore ripi, yakazotengwa nani. Urikudza zita rangu toripo rakatotengwa naJava. mukona google izvezvi ukaibvunza AI prophetess Lily Java was married in February 2026. The couple confirmed stating that they had legally divorced. Saka isusu mukuti drama. Tisu takakonfirma kuti tasiyana. Saka mukuti tamisa drama. Aiwa ndingotaura kuti vakachenjera vatonzwa zvandataura. All right. Mkuru, I think in marriage atisozoitaura futi sana nasotidyo. No, handina zvinhu zvazvo zvatoanzika kudaro. And the last time ini mbunzo wangu wekutanga ndeyekuti tine previous in the podcast yatakaita ndakakubvunzai about madam ina makati muri okay vataita 2 days then vatazona maposta madam aposta saka maitira kuti seya maitira atisoyatsonzwisisa because nyaya dzemarriage aino kuti hazvinei nesu but confusion amatiisa mukuru amusikona kuti mayanyotiremedza zvafana maanza amapazigwa apapa ndonyaya ndaitaura kuti ndonyaya ndaitaura yekuti kuna Java wa 2022 naJava wa 2026 vakasiyana. There is what we call rebranding yourself, redirecting yourself. Zvakatosiyana. Vanhu vari kutora kavidhio kamadhamu vachiti ndaimuka ndichirizirwa tira riraswa. You come in here. Listen, when I got married to my husband, I had my morning routine when I was single. When I was in a relationship, he wasn't living with me, so I still had my morning routines. When I entered this realm, I started hearing ding da dee da swat dee dee. I'm like, I'm not waking up to this every day, God. This is a whole nother level that I have to wake up to because I'm used to waking up to Hillsong, you know? That was 2022, that video. Kuchurch kwa Love. Ndindatova flyer, ndatoenda now. I was there, ndiri muoffice. Of course, msemoneta tatomboitarisa tests and stuff. There's nothing wrong with that sermon. Vaiparidzawo kuti kana usati waroorwa nelife waroorwa zvakasiyana. It's scripture. Inoti mukadzi kana usati waroorwa, you live to please the Lord. But kana waroorwa, you live to please your men. Sakaitaura nyaya yekuti ndine marutini angu ndaimuka nchinzo worship. Iko aingotaura hake kuti tikira iri ratswa, but anotoziva music yanoti ndakaichuna inorevei makuseni. Kana ari masikati iyi ndakairowa inorevei. Aiedza kuti voudza vanhu vechikadzi kuti musareme makangoita zvinhu zvehosana mubedroom. Yeah, you should be open. Zvati vanhu vanongonokata kakubudu. Wabva mhanya nako hamba bonganzi wakarambirwa kuridza jasi now. The last question. Pane remukana ndika watinogona kuzoona prophet na prophetess vari pamwe chete atisingazivi kuti mhosva no vachimbatsonyanyasha David nonzi yandikutsvode bosvitika nchekudai mukuru pano divorce wana ndika vanhu vanoenda pane zviitika zvakawanda vati havana kudivorce vakati vakadivorce ndati handina kudivorce asi ndakadivorce vandati hatakaseparate asi hatiseparated Sparks tiri hanzi negafa only the wise who hear what I'm saying. Gafa zvarotana ndezvekuti we confirmed our divorce. Exactly. Where did we confirm it? Facebook. Online. But if they actually divorced Uchaona court yabudisa kuti pano America zvinonyorwa pai pachena. Saka anyone akambodivorce kana nezuro it's online. Kwete kuguka inotobuda court case number yedivorce. Zvimarriage yaprofit ngatisiyane nenazvo. Siyana ne. Ende ukuzwa kuti nyaya yekunzi taramba ndakamboitika futi last 2022 ndakamonyora uya plea divorce. Saka I think nyaya dzemarriage dziguka. But amana pachokwadi man ina handisina mukadzi, handisina machechi angu, handisina mabusiness, handisina kana mari, handisina kana mota. Kana ngosara nemapodcast anazigo.
aiwa gafa zvautedza kutaura vanhu vari kuteerera vatonzwisisa vanhu vayo ava asinochenjera mapodcast yamukutaura ndine zvotaura nevanhu like munonyanya kunza java taigona ngoita show yatogona ngoita every monday t2 unoziva kati 3 saka podcasting I think mazimbabwe vasonyatsotombonzwisa tikumboyatsotaura nezvechinhu mukuru ene unovhunzwa makandiwa vhunza vamagaya vhunza Tom Dishel vhunza Tudor Bismarck vhunza any man of God unoziva kuti vakamboita podcast ere iwo chene unovhunza Zigo ovhunza Sparks ovhunza Ola ovhunza Enod vakamboita mapodcast 2015 ini ndakaonera zhetri mapodcast 2015 andakuita podcast ndaona muri kujamaica imwe zuva ya ndairiwa mapodcast kubva kwese kwekwa Facebook ikatanga kundipa mari ma12,000 ma15,000 kuna na 2017 ndakukesha biggest cashing yandakazorwa paCovid baya ndaikorobera ini ndakutoona vanhu vakazoonera zhetri remapodcast remachika vari kuzvibatira padenga uchazoona vanhu vakuda kuita mapodcast everyday mangwa uyana maman of God akuvhaira achiti I'm big andione anditi mapodcast uchaona vakuti hayo kanganwa mamusicians egospel anoganza kanganwa but uchazoona vanhu vakukunyengerera mamusicians vachapedzera kubhadhara kuti ave papodcast and chacha mari chaidzo Zigo especially pane vanaone future indiri kumperi pana prophet is a different case pakuti prophet vane wisdom Zigo vana vanoda kutaurawo zvavanenge vachitaura but vanenge vachikama wisdom its known vakawanda vanotouya vachiti but podcast yamaita naprofeti yaya isusu yatikwanisa kuti chinjawo tadzidza zvakati taita zvakati taita zvakati mukunzwa saka isusu ngatisafokasika isusu hatifokasa ndika nevanhu vari kuti madzosa java tikufokasa nevanhu vari kudzidza ina ndidzosweli miramone election rakusvika noise yandiauza kuitira inini decision ndakadaurira izvezvi prophet nyamata inaita yangu kuti kudzosa papodcast shoko riri kuzimbabwe nderekuti vakomana madzosa java mukurira inzwai prophet my point apamwe andina andi andakanasendereni imo ayo ndakasheka ichokwadi ina ndaramire vanhu kana mune dhora vese nyanoshuta rake aiwa saka gamba ndo rakanyorwa song nawingi enzo netika ukabudisa $100 macomments awandi alright no inzwai gafa ini ndine nyaya iri very important ndikupa mari nemuzoro ngaupe $100 ndine nyaya iri very important abva ndangoadresa panapa kumafanzira anongo achiona zvinhu izvi isusu hatifokasi navanhu vakutaura zvinhu zviri bad kudarika vanhu vakutaura zvinhu zvakanaka because ichiitika njekuti pana ndandifonera inini achiti no uona inini ndaiona zvinhu so but after podcast yavakaita naprofeti ini ndakuona zvinhu soso ende madhiri angu ari kufamba ndadaendeka makashare wisdom sa isusu ngatimboite mawisdom mondays then why isusu tichifocus wisdom mondays kuita zvinhu madzosa futi java futi papodcast ndika asiri kuda kudzidza asi ari kudzidza wisdom mondays saka sorry zvenyu tiramba toita mawisdom monday every monday tikaenda kuSouth Africa nditi taona unoshuta kana for 2 weeks kana musiri kumanya every day kana 4-5 mazati mani mamondays kusvika December vanhu achinguva achingonzwa mawisdom we actually have a mvenge which we are going to release pretty much mvenge manje yakapenga mataiobvunza taingobvunza chiyero tatangitangoya musoro hakuna strategy and mapodcast tiramba tichimaita baba wangu fangana profeti chatanga kunzwa nyaya dzese dzemuna revelation dzezemuzanimadzipero ladies and gentlemen next Olympics ari kuuya America icharova vanhu singaiti professor mutrack and field pachauya Usain Bolt nyowani but wekuamerica anenge achiruwanisira nsinzo chavhura wodi yese maziso the next Usain Bolt is from America. Ladies and gentlemen, Kofkaf, do you have any last words you want to share? ndoda ngotaura zvonika vanhu vakapanana naulungendera ramba muchitsika pamakatsika because ukaona wachallenge munhu anenge ulungendera wakasimba saka ramba muchitsika
ulengende akasimba kazvokuti makutaura iye ega ulengende vanasana ulengende kana mai makatsika the only talk of the town is Ulungende and Madedido izvezvo, and Ulungende adinda pasport nenyaya yezita raMadedido. Madedido makamusaina here handiti nezvechirombe usaina maartist. I just help those guys. mungomupusha semufana wenyu Nompusha sempana. nemukutariswa Even iye kusiyana Ulungende vanhu. wacho akada yandinotaura naye only project yavo yekuchallengeana vari 2 yekuti pasame beat anochuza wanoda kuti ashute endomubhadhara munhu wacho voshutana uyo uti woshutana asazoti iya uyu akanaka kudarika yake bcause anenge asina budget yakanasosimba vanoita ndovasponsor mayouths anongoitawo zvekuti mayouths wangofara. Ladies and gentlemen, this Prophet Passion Java And with these words in we are signing Egypt. And with that, we are out. To me Ziga is a journalist pakuti kune majournalist anonokupfekedzwa makepu. Yes. You are a self-made journalist. Self-made. My self-declaration. Yeah. Yes. Yeah. Self-made. Yes. You are a self-made. Yes. Self-made. Yes. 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 You are a self-made journalist. Self-made.